Iweneni Jose Irivatas Kungoti rangu zitandiro Riripamende Rangu zitarino vanagiza Kuririva Neanoritaura wachohinga Anetwake Rangu zitarino vanagiza Kuririva Neanoritaura wachohinga Anetwake Handina kupfuta ndakasaruza ndine zodzo ndine mondo saka tinenge tichiti sepete pana president ndopo kutanga sepete pa member of parliament ndope chipiri sepete pa councillor ndope chitatu. Pose apa pabulisi dikita unoita otsepetero pedza oinda kumba kana dikita zvaro province ye Manicaland ndo yanga iri gateway kuinda kuhondo. Pahondo yedu yese vazhinji vakauya kuhondo nokuti yakasimba zvikuru sei kubva kuMozambique, asi musuwo kuinda ikoko yanga iri Manicaland. Mukapa support chikafu neshelter muri vakomana vasikana vachipfuura nomuno vachiinda kuhondo. Vakomana vasikana zvodzoka kuuya kuzorwisa muno aiwa makavapa futi mumvuri. Manicaland ngaiti iyo yakaiva, iyo ndiyo the water in which the fish survived. Kubvira kuti macomrades paauya kuno taiti ndidzihove, imwe mukaita mvura mukachengetedza macomrades. Naizvozvo we were able to conquer colonialism, imperialism yamaBritish. Nebasa ramakaita hatifaniri kukangamwa basa ramakaita. Nyika yedu yandataura ini mambo Makoni namadzimambo ose kuno kuManicaland. Inyika yamuno Mutapa, inyika yechipikirwa, inyika yenhaka yatakasiyirwa nevakainda. Saka nhasi unoyu mumwedzi waAugust watiri, mwedzi watinoyeuka magamba, kuyeuka magamba yedu ese akainda achirwira nyika ino kuti isungunuke kana kuti nyika ino isimuke. Hatikangamwe, tinovayeuka mumwedzi uno waAugust. Our heroes and the heroines, we remember them in August. Zvinose zvineizve gore rino tiri kuita sarudzo yedu muna August, mwedzi wamakamba. Sezvineizve mataita rally inoi provincial rally yeZanu PF kuno kuManicaland muna August. Saka ndinobona kuti Manicaland na August zviri chimwe chete. Manicaland nerevolution zviri chimwe chete. Manicaland neheroism zviri chimwe chete. Tichivarura kuti nyika mupinde chiedza muZimbabwe. Zvino
tatenderera nemaprovinsi ose kwangosara imwe chete yeMidlands yatiri kuita pamugivera. Asi vatungamiriri venyu kuno vakatungamirirwa naTreasurer General Chinamasi vakave vachinyunyuta kwatiri kanzi maenda maprovinsi ose kuMidlands kuManicaland ke tikati ndokwatakavaruraka kanzi aye yanga yaisi yedu irare yenyika todavo yedu. Tikambomurambira akaramba achingovouya ndobvada kuti zvipedze regai tiindeko. Zvino tavuya kuno kuManicaland. Imwi moga ndimasarudza kuti tivuye kuno kwaMakoni tokutendai kuwirirana kwenyu. Saka tauya kuno ndingangotini muri kuona amai vomusangano vachingodimbura kana vice president vachiwenga havana kutaura nhasi. Pamusaka pokuti na 3 o'clock ndinofanira kusumuka munyika ndichienda kuSADC summit yamaheads of state na 3 o'clock kuAngola. Saka na 3 o'clock toenda kupi kuAngola. Mavona chingomhanya kudai. Ndambenda tini kuda vachiwenga nezuro iwe. Chindanondimirira kuManicaland kuti mukoma ainda kuAngola. Manje nditsotsi kwanzi no mukoma unongota 40 minutes okufura zvakunosara ndobata. Asi kana zvabva aronga kuti ndiite 1 hour chiwenga yamunovona iyeyo. Saka kuno mambo Makoni nyika yamuri nyika yamunhu mutapa nemwivo muri chizukuru chamunhu mutapa. Zvino tavuya kuno kuManicaland kwakabva magamba akawanda murwendo rwokusunungura nyika yeZimbabwe kuno kuManicaland. Nhasi uno kuno kumakatungamirirwa naNational Chairman weZanu PF Comrade Opamuchinguri. Ndiye mwanasikana wokutanga kuva kutungamirira kuno kuprovince. Saka tinovatenda. Asika chairman wokutanga akabva kuno zvakare Comrade Herbert Tepo ndo chairman wokutanga nhasi unosumba yacho ndenamai Muchinguri vakabva kuno. Reverend Vaningstole vakatungamira pakuvamba kwomusangano wedu vakabva kuno zvakare. Magamba akawanda akainda vakabva kuno. Vana Chief Rekai Tangwena Magamba vakabva kuno. Vana Morris Nyagumbo vakatungamirira vakabva. Kanzi Zairo rokutanga ndera president, repiri ndera MP, retatu ndera councillor. Saka Zairo kutanga iri ndera baba, repiri ndera mai, retatu ndiro mwana. Uku kunenge kuna zvitumbuwa zvitatu. Chitumbuwa chokutanga ndechababa, chepiri ndechamai, chetatu ndicho mwana. Asi hazviryiwi kunze kwokuti baba maratidza chigumwe chakatsuka chavhota. Saka baba kana vaenda asi maratidza proteine tihobvu. Voenda kunovhota baba vachiziva kuti kana ndangovhota ndikaratidza mai chigumwe chakatsuka ndopiwa zai rangu, ndopiwa chitumbuwa, ndopiwa tihobvu. Saka kana vangodzoka darling, here is an egg. Iyara president.
nyika ya vamwe, nyika imwe neimwe inovakwa navaridzi vayo. So we the people of Zimbabwe have a burden to build, to modernize and industrialize our motherland, Zimbabwe. Nyika yechipikirwa ndiyo nyika yatakasirwa, ndiyo nyika yenhaka yedu. Tinofana kuvaka tega, tisatarira kumwe.